Takuenda kuzororo tinofana kuita zvinhu zvakanaka. Muzororo mune muyedzo inouya novamwe, muzororo ino muyedzo yaunogadzira iwe. Iyo patinoita kuvhura dare muna 2023 J3 musi wa 6 January tinotonga dzimwe 8 musi wa 8 tinotosangana nedzimwe nyaya itsva dzamunenge mapara muchi village kana kuti mamumwa wawa. Public shouting inenge iripo, kubatwa nevakadzi vanhu kunenge kuripo, kutukana kunenge kuripo kwakawandisa chaizvo zvakanyanya. Toti wawa watukana vanhu kwete, kuti muromo muridzi wavo ende hunhu muridzi wavo. Saka vanhu ngatiitei zvakanaka, tizive zvazvinoita mukurarama. Saka ndokukumbirai ndichiti tiende kuita zororo rakanaka rakanyarara. Chibva ipapo tienda kumapuraimari, tienda kumavhoti January iyeyu kana iri February tongoita mavhoti zvakanaka zvino runyararo zvisina dambudziko. Musagadzira nemazita ekuti mudzana mazita. Koze yangu vanhu vanongomitisa vano vanhu vachimitisa vachita zvano basa rese. Dai angariwo kumwana anongoenzerwa achisiwa unonzwa wose. Ungoenzera vana vanhu unonzwa seimi. Ungonakidzwa nongorara naye uchisiya. Kuzvara kunodzimba. Asi wongorara naye ubva wangomusiya. Ngoti anda muonera chete zvangu zvaita sei zvaita. Unofanira kuzvinzwawo nyasha. Kuzvara kunoita sei kunodzimba. Saka tofana kuti titarisewo vana vamwe. Zvangofana kuti mwana wako kuona achita zvakaipa akaonekwa nomumwe munhu anofana kuona munhu anomutsura. Zvinogona kutsura mwana wako wakutanga kutukana kuti baba repo wakavenga nawo havana kuvenga mwana wangu asi vane mabasa akanaka kuti iwe ita zvakaita sei zvakanaka. Kuroorwa vana vari under age hakuna kunaka, kunokonzera matambudziko pamusoro penyika. Regai dzive shiri mazai ana muto. Mirai vana vakure zvakanaka, tovaroora munhu zvakanaka. Mutemo manje unenge uchitaura kuchitimanikidza pasi pezuva kuti kana munhu aroora mwana under age anofanira kuti abhadhare. Makosti acho anofanira kuti abhadhare. Ende kudana nomwana mudiki kuri kuti unenge wakamukunda pfunda ukamuita bribe ukawadana naye zvese izvi tofanira kuzvitarisa. Manzwa zvandikutaura? Manzwa era kuti tipe nyaya dzinoda kutaura na chanisana chokuti kumba kwandisugara zvakanaka. Ndikuzwa Huroyi anziti wakabatwa kupi. Chokutanga ndakatenga hembe paripfura mwedzi ichitevera mwana wangu ikaendwa naye kuchipositori kunoonekwa kuti haina kuiswa mushonga here kuti mwana anofa. Zvadaro achingobvapo ndakatoudzwa kune kwanga aenda kuti ndio zvaindi zvasvika kumba kwangu zvenizvi wandinyarara. Musi watapa zungu watakova zungu ndabva kuri Manheru bando ya ndakadeedza vana ndikati nomen ndikati toko I mean with Zanzan nobel nyanza zake ichoitinga toyakunu ndikati masofa makagara mari. Saka imimi zvitoita vana uyu mudiki uyu anze nabhudiwe na Lawrence ngari kuchikoro tomudzidzisani baba handichakwanisi. Iwewe watondera muda chikoro zvoitinga ndinoshanda nawo mwamai ine handinonza masofa ari gunun'una
iwewe mangwana usungombe nomukoma wako mwenda kumunda ndogadzira mari yechikoro enda kupi kuenda kuchikoro. Uyo mudiki akati musikana kandiona kuita kumurima mwombe ndikati zvese tonungadza izvozvo. Vana vachidzokera kwaisasa mvura vakatanga mava vachipopota zvikanzionera mberi kwaunodii unondouraiwa iwewe undofa pano pamoda kusedza vana vangu kuti vasedze vana uyu chimwe zikuru changu chiri kwezvo kuti vasedze mwana muzukuru wenyu vakupopota pari ndakabva nangosumuka ndokutaura ndikoti ndokandaenda kwachairman ndio zviri kumbako handii munzwe chairman akati kuri kunaya ndichavadana andakabva kuchiramba ndikambakaenda kwati kwahanda ndikano nyaya iri kuitika kumbako hamene ndopaita sei zvikanzi arege ati vabvunze chavo yako chava chikwa ndakazokuya vakabvunza voda kuramba ndikataiwa vanhu vari pano saramba kwachibva ndavakanda vachiti ndaakuda kuti ndipiwa mwanakomana apo taitemera huni zvavangaitaura zvezvo vachataura vachinja statement ndikati handia zvakaipa vati vandi ini vana vandatopedza kusakura zvaitapedza kuita mvura ikangonaye pa2 sindotirimbura musoro zvanga vachishanda namai vavo ndokuchanuka muguru wavo inivo ndozotanga pachasira mai vacho ndozvondotendera kuti zvokutara ndozvikwanisa handizogara mushi nditambudzika. Ndizvo here zvitaura noti ndizvo zvitano ndizvozvo zvipi zvisi zvavataura taura zvaunoziva tabva kuno kudara varamba vana vakasara vari kuna baba vavo pamudara saka tasvika kumba amai vakazouya vati inini pavana ava kuti vana vese vashandi kuna baba nemunda wangu ndandichikumbira kuti zvadii kuti mukomana wondipa ndoshanda naye musikana woshanda naye kuti mukomana undibatsira kuboko mumwe nditakura huni takataura naachinyoka tikati ndofungwa yaya nadzimai kumba vakati ini ndasina kuda izvozvo nokuti mwana dati aende kuchikoro kudai kudai saka pakaita kudhonzana kwakatirereba kwavari kuwana baba vakazita chiramo chokuti chitora yavanoshande navo saka vana vese vakukomana sikana vakamushanda naamai vavo. saka iwe somutungamiri wakazviona sei? ini ndakaona kuti achinyoka zvakazviita nechido chavo zvinopa runyararo zvakanaka vana vakanga vaenda kuna amai ivo vachisara vachishanda nemadzimai nokuti baba ava vana vari kushanda navo vaamai ava vane vamwe amai ava vaiti hanzi vana vangu vanongopiwa mari yokumunda chete kwavanodzoka mari vasikochasinomba mama asi vasingaendi kumunda kwavo saka achinyoka pakazoti vana vachienda kuna amai vose zvindokunepoti avari kuzvo vachishanda ikoko ndakazvigamushando vanenge zvinhu zviri nani nokuti nguva iyo zvavabvanyarira panyaya yazvo ugari kuti handisi kugara musi vakazouya vachinditi kumba uku vadzimai vangu vakota vachitaura madimikira nokundituka pamusha ndakaenda ndakasvika kumba kwavo ndakavaaa ambuya chikweni ipara makagarira mbeu dzekuti kana kunzi vachena mbeu dzine makohwa munoenda kumusha kwenyu kumona makushandisana nemurume muchitaudzana nemunhu pamba na vanhu vese vakunyarara vachitya inini vakati inini handida kuzviita saka tichingoti takazongoona kuti vanogona kuramba zvinhu zvavakaita asi sisi chavatsonga tizoita kutsurai nhasi achada kuti kuti tinzwe ripoti iyo kubva kuna achinyoka ndopamwe masiri andikaita pane iyo tudzei tinzwangwe pamusoro tichibva muno mudare ndapirwa shire nenini ndofunga ndakataura ndikati baba vandoda kuchengete vana vangu tabva taenda kudare tabva taenda kumba tasvika kumba baba vakashedza vana vavo shuwa vakashedza ari 1 tobva ndavati nini endai mese tobva wabuda wese vari 3 wakaenda tobva wasvika kwekwe ndobva waudza zvawakaudza kokuye vakataura nawe kumunda ndofunga wakapindurwa nemwana wangu mukomana ane 16 years ndiye mukomana mukuru akavapindura akavati nhai baba shuwa kumunda kwenyu tinoenda kana taenda kumunda kwenyu mimi tikadzoka pano tinosvika kupinda mukicheni ipi ndofunga wakaramba kudaira havanambopindura izvo kana achibva nenda kwaudza vangu zvisiwo zvavo vana wokubva ipapo wakabvaona kuti sisati navo endo wokuti tinoenda kumunda kwababa tichidzoka tichipinda mukicheni maamai wakangogara kumba kwangu toya panhau yekuti mwana aende kumasvingo shuwa wakataura wakati nomusa ndoda kuti uende kumasvingo nomusa auya nomusa akati namai handiende kumasvingo panoenda kumasvingo mune muriko here kumasvingo vana vakutogona kutotaura
Avasi vana kuti taurwa zvekuita vana vakutoziva kutotaura ende vana vanotoona kuti pamba patakagara pakamira sei. Ndobva zvadaro ndofunga baba vakazoenda kwaChairman. Waenda kwaChairman zvawakapindwa naChairman anozviziva. Ini ndakazoenda kuna Chigwane ndibva ndauti baba ndonyaya yakumba kuyakunetsai vana. Asi mimi munozvionawo here zvichiita kuti inini ndiripo pachiwanzi ndotorehwa wana upiwa Mukadzi. Azviiteka nokuti vana oraita vanoenda kumuna amai group vakadzoka ikoko vanenge vaenda kupinda mbamani. Zvazvadii kuti kana wachida vana ndochiwapawo hwani musikana ini ndochitorawo mukomana. Kubvawo ipapo ndofunga baba wakamboti tichataura nachangamire chichi handina kuzenge ndapindura. Tiri pamba bongozozora vari kutaura kwete changamire. Inini ndofunga ndiri committee village. Ndakakandirwa message inini naChairman kumapasti 4 kunze kwauda unochena zvikanzi itai kuti mushedzere musangano nokuti mupurisa ataura kuti ndarwara. Ndakamuka zveshuwa musi Friday seni kumapasti 4 zvakaenda kuma5 ndakashedzera kubva kumusoro kwevillage ndasvika kuzasi kwevillage ndakuchidzoka ini ndakapinda pamba pahanzvadzi yangu kushawa 1 ndobva ndanhonga huni dzangu 2 pabhani ndobva ndaendekesa moto. Ndaisa moto muroora wenhamba 2 anoemba hombe akauya kuseni mumba mangu inini ndobva akupara moto. Apara moto akaona huni dzedze dzirimo ndobva abuda bva anongudza murume wake zvikanzi huni dzatopera kumabhani. Murume wake wewe akamuka ndobva aenda kumabhani ndobva adzoka nepakicheni yangu kuti kicheni yatete wangu apa yangu iri apa ndobva apinda achiti right huni dzangu dzapera panapa ndichamamisa munhu panapa anda basa rekutora huni kubhani. Ndofunga ndakabatikana ndakagara kumoto kudai ndakabura huni yangu kumoto ndikamuratidza ndikati iyi huni ndeyako here iyi huni ndaitora kwaChogai. Akabva anyarara. Ndikati kana audzwa nemukadzi wako aona zvisiri zvehuni ndaitora kwaChogai waiona here huni akabva ati ndaiona akabva anyarara futi kuti si haana chimwe chaakazotaura. Ndofunga tagara hapana chakazobhoya kunzi chitauri kana kunzoti hanzi ndiri kupopota. Baba vakazouya kumba achigwandi kumanheri ndatorara gogoi vandamuka zvanzi mbuya ndauya ari monya kutaura kuti mimi muri kupopota panapa. Ndikati inini ndichiti kudii zvikachinzi muri kutukirira vana ndikati inini ina handizviziva. Ndofunga inini ndichibva kudani ndakaenda kuna baba akagonda ndakawaonesa baba ndo zvapo akagonda vakati iwe ukoona kuti hauna basa pamba zviri nani kuti ugeze oenda koshamwa yako kwamurapi oswera ikoko wozodzoka zvako itamita nokuti vanhu pamba vanotaura ndotaura udzimbiwa nezvinhu zvipi nezvinizvi. Ini ndo zvandinoite ndikabva kumunda na 10 o'clock ndinotogeza ndotoenda kwamurapi kwana maesa ndoswera ikoko 4 o'clock kunopinda mudhara ndisikaumba ndobika ndodya ndorara. Asi zvinezvi kubva musi watakapiwa zvinhu musi weFriday baba wangu aripo pakataurwa changamire zvokuti ndega ndakazorora. Friday iyoyo ndopandakazoona message zvinzi murudiwa kwachangamire hanzi mune zvamukufamba muchitaura taura. Ini ndikuzvishaya changamire zvandikufamba ndichitaura taura handisi kutaura bei. Ende pamba ndakabva kumunda ndinogeza ndoenda kugara kushamwari yangu ndodzoka kumanheru ndichirindira mbeu dzangu handitaure nemunhu kana iva baba vachanzi nditaudzani kana madzimai avo kana vana vavo. Asi vana vanyanya kupinda mwana wahosi nemukadzi wake mufanike muroora anonditaura mamwe mazwi ekuti ndega ndinopa kuti ndinoperewa ndinoshaya zvekuita kuti uyu ambori murooro wangu here oraiti ini ndakabuda mushamono manditi ko nhasi mwana wangu kana achinzi aroora mukadzi wake ada kuperekedzwa uyu ane mvume here kuzoperekedza murooro wangu inini ndichimushonongora zvinondibata nematombo. Asi zvese izvo ndikangoenda kuna akagonda akati ndakakuti inini unofanira kubuda pachiwanzi. Ndo mashuka ndoti kana baba pawakanudza ndakauza ndikati inini handiswere pamberi kuti wanditi hanzi ndinotaura ndiwe mambo tunzo kuti kudino nyaya duze kadologara mwana ini maonera ndikuita ndekuti kurapana kwavakaita nekuzoshanda zvinhu kwavakaita kuti vachigara pamwe chete pane dambudziko. Saka ufunga kutasena ufunga kutasena avo ina hamwana zvandingafunga asi zano randingaveona hakuna kuti handinavo zvandingafunga tatitekaumambo tungameudze kufunga seni vana ava. ini ndikuona kuti vanhu ava kuti vacharamba vachagara pamusha mumwe chete nekuparadzana kwavakaita ndipo pakaoma. Asi kuti amai ava vane mbeu dzavo dziri mumunda
Saka ufunga kuita sei tudzi mundu. Dai pachiwanika pangu kuti amai ava vanokwanisa kugara funga. Anokuona ndiani mundu unokuona. Funga dzandikupakachona ndoneka gari nakupaka mbiri. Funga dzandikupa. Tudzi kogara pasi mundu ogara uchiri. Ai nandi. Forma ndimi mambo. Kaka mambo afika tibadzwana ndawo. Ani ndimi mambo. Kaka mambo kutobvunza zvisitezvo zvakudai. Pamusoro chakagara nyaya yatinoda kudaiso. Dai varega kutaura zvakawanda varega. Inini ingamuzuno wakati mundu angati anoenda mutazo kumundorima. Pakatoomba tadza kucheka mariji. Handina problem. Asi zvekuzonzi murwe manje nini. Ndozvandingati tsvage chioni ndoro yasei. Tsvaga munhu andionesa ndiri murwe kuti handisi. Ndozvandigumira pana mai vaya. Plus vana ndakati no. Hazvichaita aindoshanda nawo mai. Vanoshanda nawo mumundo. Kuti vana vachishanda kwandosarama chiisa kuchikoro dambudziko ngozi. Ngashanda navana vake vese apedza kushanda navo paanoenda uri pavana vangu. No problem. Hapana kuipa. Inini ndoda kutiwo baba handiti vari kutaura kuti ndine hembe dzandakaenda nadzo kumweya. Inini zvanguwo ininiwo zvangu ndine hembe dzandakaenda nadzo kumweya. Inini ndinonamata. Inini ndakaberewa muchipostori. Handibate mushonga. Handiite zvemakwenzi. Kana vakaona kuti ndakaenda nehembe kumuprofiti. Wachidziona wachiuya wachiudzonzi shuwa akauya nehembe kumba kwangu. Muprofiti enda handichitomundowo zvangu. Nechikonzero chacho auye paground ndokuti inini ndinoraramira mumaprofiti. Handiende kumushonga. Ende nhasi handifanire kudzimbwa. Nokuti baba watengera mwana wawo hembe. Kutanga nhasi kutengera mwana wawo hembe ndodzimbwa. Ipapa ari kunibara. Zvazvinei uyu mambo kana mutare nepafoni pewe kana ndikataura nyaya 1000 memori yangu musoro yarashata ndimakandiudza inini kuti vana havasukara havana vasuka zvakanaka ukaitofungidzwa kuti vabve mwatsvagira kokuita sei ugara ndikati mimi uri kufunga sei zvikati zvangu ndikati zvazvadini amai ava amboeapoi saka ndikutiwo nhasi todii ndiwe mambo Funga ndandinayo. Wakaerenga. Funga ndandinayo. Asi achinyoka kuti avakuita vakuradza kuti vakasambotukwa kunzi Huroyi chete nzima vakwanisa kugara kusvika ko ndizvandanzwa vachitaura. Pamusha manje panaa achinyoka vane zvavanonzwisisa kune mudzimai vanoda kuti vakabereka rese asi mhuri yavo yakaita se yakaona zvimusati kanoshiya zvinhu vana chaiva vakanga vakutodera kuti vakashandawo zvinhu zvipi takati aivasasani mwana kuti ani vabereki chete saka pane moto wakazogadzirisa here semutungamiri pavana vacho vese kuti noizvisiyana ina ndakavatsiura saka zvichiri kuitika here aiwa takazotama muziva takavapambasha pakabuda mashoko yayo ifriday patakashiya zvinhu pakabuda mashoko wakatifonera kuti tafunza kuti wanofunga kuzoti uyu wamutsvagira kogara aiwa ini handina kumutsvagira aende ipapo handina kumutsvagira changamiri papa pane mhuri yakawanda vanhu vanotaura hasi munhu wani ava vanoti zvimwe zvangona kunzwisisa adzimwe vatadza kuzonzwisisa kana kuti mwana vatadza kuzonzwisisa animuzva ava vane vana vana vakura vakamunzwa chino shoko raanzoni munhu pamba anouya kuti achiudzana achiudza futi amai asi ava vanhu vasingagoni kuti vataudzane vatiti vachibvunzana panyaya inenge yaitinowirirana kuti mwana wako mwana mudiki da ari mukura akura taimba kugara pakopi pa utano vana but age yakaikwanisira kuti vogara tawira saka nyaya iripo ndeyekuti maise maenda kugara kumba zvinorunyarara nyoka mongosesa iwora ita semunhu mukuru unyarara tongosesa nguva yedu ikakwana adzimai ako vorongedza kuti munhu wawoenda ati makashaya zvinhu mukapanga kana iwe unenge nguva itawo private touno mhuri yako kuti aiunotuka amai siyai vakadai nyaya yekutaura yehuroyi zvinoitika pamusha muti unowira kwaukarerekera vanhu ukaita vakadzi vaviri vatatu munhu anotaura unodivirani rake but sida kungodi kusvika muchii kunze kwatochena kudhara totangenda 1 January February March April vanitanga pamadheti mwoyo mukuru ndimaorera tapedza kutaura business next